Amen vadikani, amen. Tadzokazve maSthursday inoi kuzotaura kunaka kwaMwari. Tinokumhoresai, tinokufarirai mese kwese kwamuri. Tichaverenga shoko yaMwari rinowanikwa kuna Ephesians chapter 5 verse 16 rinotizvo mungwarire nguva yenyu nokuti mazuva akaipa. Saka ndimupostombo ari kutaura achitizvo ndichenjerere mazuva edu akaipa vadikana, haana kumira zvakanaka. Saka kana tichifamba tifambe tichiziva kuti mazuva haana kumira zvakanaka. Zvese zvatinongoita tichingoziva kuti mazuva edu haana kunaka, akatoipa. Kana munyango ukangotarisa paFacebook unongoona zvicho kuti mazuva haana kumbomira zvakanaka. Kana munyika chaiko unongoona kuti hazvina. Kana kuchechi kwese unongoona kuti mazuva acho haana kumbomira zvakanaka, zvakasiyana nezvazvaimbova kudhara. But zvikutotiwedzera. Saka zvakautoti nesu maKristu kana kutowedzerawo chiyero chacho kuti tisasiyiwe nekuipa kwemazuva. Isusu tirambe tiri pamusoro, mazuva ave pasi. Saka tikasanamata, tikasaverenga shoko, kana tikasaita zvakanaka, kuipa kwacho kunoenda pamusoro isenda pasi. Saka tinenge tatoita zvisizvo. Saka Mwari ngavatiwanerewo nyasha titarise mazuva edu. Pambe totarisa mazuva. Kune muimbo wekwedu ari kuimba mazuva ano kuti hanzi vana Peter vaingoti gare kuona mata. Saka ndizvo zvatinofanirwa kutoitawo izvozvo. Ngoti fambe totarisa toona kuti tikufamba ndizvo here zvatiri. Tichiripo here paya nokuti mazuva acho haana kumira zvakanaka. Kune zvimwe zvinhu zvirikuitika zvonoti zvaimboitika here izvozvizvi. Kana kuti ndezvemazuva. Zvisingaiti zvinotorwa zvokutoti wega unoti nhai weduwe. Zvinobuda mukanwa memunhu. Zvinotaurwa pano panyika ino here pasi here pano patiri. Nokuda kuti vachadi akaipa. Saka ngatimangwarire zvakanyanya. Saka hazvidikidi zvandandinazvo plus nasanzurwa mushe ndine flu yakandibata kune chando chisingaiti. Sorry neflu. Yeah, that is so powerful. It's so true. Kwese kwaunocheuka hazvinombomira zvakanaka. Plus vana vachatomboyeresa zvinhu zvakawanda kana kungotya Mwari zviya. Vanhu vakutongoita zvinongoita kuti zvimunakire panguva iyoyo. Ndetofunga hangu apa pana Habakkuk 2 verse 2 pakanzi, ipapo Jehovha akapindura achiti, nyora chiratidzo ichi uite kuti chionekwe kwazvo pamahwendefa kuti anoverenga agoverenga achimanya. Nokuti chiratidzo ichi chakamirira nguva yakatarwa, chinotaura nezvemagumo uye hachingarevi nhema. Kunyange dai chikanonoka chimirire zviro kwazvo chichauya. Saka zvokutaura nebhaibheri kuti mumeso evanhu kana mirangariro yedu handiti zvinoita sekunge zviri kure kure Mwari pavachazouya, Jesu pavachadzoka. But anytime Jesu anogona kutongodzoka, even now tichitaura kudai so. Saka zvataura nhasi kuti ngatigarei takagadzirira, ngatitry by all means kutsvaka chiso chaMwari kuti vatibatsire. Good. Ndikuda kutowedza kutaura scripture manje foni yangu ikuramba inondipa Bible version. But anyway, ndada kuverenga kuna Colossians chapter 3. Ukatanga kuiverenga from verse 1 inoti, if you then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall you also appear with him in glory. So ukada kutarisa apa vanenge vari kuedza kutitaura kuti tisatsvake zvenyama, hanzi not carnality but Christ. Nekuti nyama yedu iyi tikada kuiteerera tinosara.
ndo inotikanganwisa even kuredeema the times. Handi ndo inobva scripture mavanenge sichipo inotaura kuti vana vaisaka vaizira nguva. Ai. Yes. Ndiyo. Iye ku Testament iri ku-Old Testament. New Testament. Asi ukada kuitarisa ndiyo nyaya yekuziva nguva iyoyo. Redeeming the times for the days are evil. Yes. Saka Mwari vakatibatsira kuti mwoyo yedu isada zvenyama. Nekuti nyama yachona inokutonga ikakukonzeresa unokanga nokuzoti nguva zvakamira sei. There is just a lot. Pane mumwe munhu andaiverenga aitanzi people don't get to see the honest of God. Ukuru hwaMwari hunoshamisa huya kuti we don't have an understanding or we are not in awe of the love of God because mapressures enyika akatikomberedza kutsvaga mari yekudya on a daily basis, mari dzerendi, kubhadhara mabhonzi, mari dzemaschool fees, zvaenda pamusoro pekunaka kwaMwari zvokuti hatichaona ukuru hwaMwari nekuda kwekuti tine matambudzo muupenyu. Saka iwawo tikasangwara, like you were saying with that scripture, tikasangwara nguva inokwana zvechokwadi tichitandanisana nekumhanyisana nezvinhu izvozvo, nekuti ndo zvatinoona upenyu hwedu sevanhu we are beings that respond more to something that is tangible. Saka zvaunenge wakatarisana nezvauri kuona nezvauri kubata, Mwari vakasakubatsira, your focus gets lost completely chaiko. Zvokuti kunamata unopedzisira kungoenda kuchechi kokunoti I just want to go nekuti inonzi Sunday. But you are not really going there for mweya wako chaiwo kuti uporeswe ugozosangana naMwari. Saka dai Mwari vakangotibatsira zvikuru sei kuti tirovedzere nyama yedu ende tiwane nguva yekugara uri muzvinhu zvaMwari. I know sometimes it might become so overwhelming kuti ndachitomboti ndofunga unoda kumbosiya umbogara mazuva usingamboita zveshoko raMwari zvinekuita zvinhu zvaMwari. Nekuti paunezenge wakuda kuita unongo une something chauri kuita kana kuti wakutodzwa kuneta kana kuti pationa kuti ndo nyama iyoyo yekukudza kuti aiwa imboteka a break umbozorora. But kwaunozoyerekana wazowira kwachona wasiya zvinhu zvaMwari wakutera nekumboda kuzorodza nyama, ndo kwakaipa kwekuti Mwari vanokusvikira usina kana kumbogadzirira. Saka dai Mwari vakangotibatsira zviro kwazvo, akangofanira I think tikada kutarisa nyaya yevaive the 5 virgins, the 10 virgins handiti, ona kuti 5 vanga vakangwara hanzi 5 vakapusa. 5 vakapusa time yakaramba ichiuya, yakaramba ichingoenda, mwenga wacho hapana. Time yanga akatarisirwa mwenga kuti auye, mwenga haana kuuya. Vasikana ndokungoti aiwa gaitimirire until time yakazosvika mwenga vanga vatovarairwa. Ndofunga kana kwaive nechando mazuva ano echando uri mumagumbezi wakamirira kuti kana zvazotanga ndozobuda mugumbezi kana kuti, but unenge wakavarairwa uchiti ndichazoti until mwenga yasvika mafuta havana, ndobva watovharirwa panze. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti tisavarairwa. I don't know kuti tinogona sei kuti tisavarairwa uye kuti tisagare munyama, tigare tiri mukutsvaka Mwari. Ndofunga if there is anyone who can share kuti how can we not dwell kugara munyama, totsvaga zvinhu zvaMwari, unorovedzerawo sei nyama yako newewo semunhu kuti ugare uri pazvinhu zvaMwari ugozokona kunzwisisa nguva iri kutaura apa iyi. I think kungoti zvona mazuva ese kunamata kuerenga shoko, kuenda kuchechi kuti asi ndokuti zvikange zvapinda mauri kubuda kwacho zvezvakunetsa. Saka nguva yese nokwanguza kuti mandi ndoita chakati Tuesday, Wednesday, mazuva ese ndizvo kungoona. Because ukambozviti ganimbodaiso, ganimbosiyana nebhaibheri, ganimbosiyana nemunamato, icho chakangodongoka kuti ukuda kumbozorora izvo chotopinda icho.
chokwadi. Saka kutongogara wakangopfekawo hembe dzachona dzokurwa nadzo, nhumbi dzokurwa nadzo kuti zvirambe zvakangodaro, nokuti hanzi ane patience zvisingaiti, atomira hanzi anichakuhwina besi, ukangodai so atopinda. Abanza anouya atimes 7. Manje kuzomubikisa times 7 anenge atooma dzedzatonyashadza Mwari. Apesa apo ati waimbomutuka, uchimbomupisa, uchimbomurova, uchimbomutazei, akangonyarara zvako. Paunozongoti bedzi bhii, ndipo mona mumwe munhu uye akazobackslide kuti azodzoka kwachona akabekwa kutonedza. Zvokuti. Ndichida ngowedzerawo aiwa ndinotenda nekusanangurira kwese kwaita sisi chipo. I think kunopindura mubvunzo wamataura kuti how we remain in God. Kuna John 15:10 inoti, if you keep my commands you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in his love. I have told you these things so that my joy may be in you and your joy may be complete. I think uchitongogara mumakommands aMwari, mweya mutsvene unofanira kugara uchitibatsira kutitsiura if we doing the wrong things. Titive nehana dzinorova pese patinenge tichida, because pfungwa dzineka kudistracta kwadzinoita kana kukanganisika kwadzinoita, but the moment yaunoona kuti pfungwa dzangu dzakundiendesa kusiriko, tinofanira kuita quickly back to our mind kuti no, izvi hazvisiri izvo zvinoda Mwari izvi. Toramba takarovedzera pakuteedzera macommandments, ende kazhinji tinorarama tinozvirerutsira isusu, kwete kuti macommandments akaoma, haana kuoma kuteedzera, but isusu tinoda zvakareruka, zvakatirerukei, zvinoita kuti zvifadzewo isusu, zvinoita kuti zvitirerukire, because pese paunotadza unozviziva iwewe muridzi kuti unotonzwa pane kanokuudza kare mukati ina mene vanokutsiura but this is wrong, but iwe ungoti zvine basa rei, izvozvi zvidiki izvozvi. The moment yaunenge uchitoita izvozvo hanzi ndokubuda kwatinenge tichitoita murudo rwavo. Saka tikangoedza kuti tirambe tiri in that line yekuramba tine hana dzinorova, nekuramba tichiteerera the inner man kuti ari kuti, because in this world for sure pressure yeupenyu nekuoma kweupenyu kunogona kutsvagisa ma-easy ways, but the more you are getting the easy ways, like zvamamitaura kuti what we see is temporary, zvatinoona panyika pano zvese zvichapera, but ndo zvatinofokasa manje, no matter isusu maKristu, we focus on what we see and what we don't have. Tokanganwa kuti kune nguva ichakwana, ende tinotoikanganwa zveshuwa, chatinongozoziva kupepuka musi weSunday kuti Sunday must go to church, then we forgot kuti kune kwatiri kuenda kunotoda kushandirwa. Saka Mwari vanofanira kuti wanera nyasha ipapo, tinotoda nyasha dzizhinji kuti tigone kurarama tichiziva nguva, because tinopedzisira taakurarama tichiita sevanhu vari ignorant kana sevanhu vari kurarama panyika pano forever nekusingaperi, asi kune hedu kuri kuendwa, kunotoda kushandirwa, kune korona dzekuti dzichanoonekwa, korona dzedu dzichava dzipi, pachaverengwa mamwe mabasa edu achaverengwa ndeapi? Munomboziva kuti vanhu vanokanganwa kuti kune kwatiri kuenda, kana zvinhu zvakanaka zvakangokunakira soka kuti zvitange zvichanaka, munhu anokanganwa kuti zvinosingaperi. Kuenda kwacho munongoti kuzona ndozorwara ndakasimba kudai, usingaziva usiku unongomwatiye kukachidza iba yatingodzipa pausi. Saka ndozvazvingodzigare makagadzira nokuti hatizivi nguva. Saka ipapo panoda kuedzidza kuti panapa hatigari nokusingaperi madikani, anytime tikangoenda. Pane zvinombogara zvimentionwa naChenai, especially
zvemirangariro, like our thoughts, like ndo the basis ungati yezvese iyoyo, kuti tikasatarisa kuongorora kuti zvaunoswera uchifunga, because zvaunoswera uchifunga ndo kunotongorerekera upenyu hwako, kunorerekera mabeliefs ako, kusvika wawira kwausharwa nasichipo kuya kuti munhu anopedzisira angoti regai ndingodai, just izvozvo chete zvidiki izvi, because mirangariro yako zvatangira mumwoyo macho, handiti bawazviongorora ukazvipindurudza ukati ndo zvinoita izvozvo. But shoko raMwari ramboverengeswa rera kuti izvo it's important kuti renew our minds, kuti titarise. What's that verse ataona chena kuti hanzi let us set our minds on the things above, which means isusu tisu tinoseta our minds above, like no one will come and set it for you. Saka that thing yekuzvitraina zvambotaurwa earlier on kuti kunamata, kutsvaka Mwari, kuti make sure that you are seeking him, it's you who does it. Ndo training yatotopinda, plus mirangariro yedu inopedzisira yangorerekera ikoko kuti kana that's not for me, because wakatojaira kuita zvaMwari, saka masuggestions they are not appealing kwauri. Saka Mwari vatibatsire zvakanyanya ipapapa pamirangariro yedu ipapo. Aiwa, that is true also, and also what you listen nevanhu vaunoshare navo, zvaunoshare. Chandakarealiza, if you focus on God and you say I don't want those jokes, do you know kune mumwe munhu akajaira kungotaura nyaya ndoti zvinhu zviri nasty kana kuti zvinonyadzisira pamuromo wake, zvakamurerukira izvizvo zvokuti haanzwe kuremerwa nekutaura mawedzi akadaro. But iwewe if you focus on the word and uchiramba uchimeditata nekunamata nguva dzose, auwane vanhu vakadaro vanotaura izvozvo. And if you don't entertain those things zvaunonzwa munzeve dzako, if you don't entertain them and entertain vanhu vakadaro, havatouyawo padhuze newe. So what we listen also every time is very important. Nevanhu vatinoassociata navo kuti tinoshare, because the moment yavanofarira kutaura, vakataura nyaya dziri opposite neChristianity, not to say we are holy, but vakaramba vachiti because kune nyaya dzakatosiyana, we are two groups, then iwo ukaramba uchiassociata navo unopedzisira futi waconformed, because we are not of this world, so we must watch out not to be conformed. Mwari vanofanira kutiwandira nyasha with what we associate with, nevanhu vatinoassociata navo nezvatinonzwa nguva dzese. 1 Corinthians 15 ndakamboteerera umwe mukadzi wandakanga anosaraka anowanzoshumira, so anowanzoita faith boosters, matauriro ake anonakidza kwazvo, from Kenya. So anoparidza iyo about 1 Corinthians 15:33. This is God saying, do not be deceived, bad company corrupts good character, like you were saying. So hanzi hapana paunozonzwa kuti aiwa inini handizoteedzeri zvavanenge vachiita, ndinongofamba navo chete, ndinongofamba navo chete pavanenge vakuita zvinhu zvavo, inini handizoiti zvikadzi. Iweyo usaite zvekutamba, ndiJesu ari kukuudza kuti chenjerera iwe. Anotoziva kutoti ukafamba nevanhu vari corrupt, you are going to end up corrupt. Saka your associations matter. Yes, so your associations matter. Unofanira kusarudza shamwari dzinoenderana nezvaunoda. Nekuti I think chinoitika kazhinji ndechekuti tinoona kunge tasaririra ava vafamwe vanoda zvakanaka vakapusa. But I think though imwe futi misconception yatinayo sevatendi kuti vanoda Mwari varombo vakangopusa vakangoneta. That's not how it is. In fact, ukada kuverenga shoko raMwari tinofanira kunge titori pamberi, nekuti Mwari vanoti titori misoro, hatisiri kumashure. So whatever it is that we do, zvinhu zvedu hazvi zvakangopusa zvakangoneta.
but so keep away from associations akadaro. And ukada uzopfuurira mberi naColossians 3 uya wandambotaura pakutanga pavhesi ya8 yachona chapter 3 inototaura kuti hanzi verse 8 shona inoti asi zvino imiwo bvisai izvi zvose zvinoti hasha nokutsamwa nokuvenga nokutuka nokutaura zvinonyadzisa nomuromo wenyu. Saka the more we stay in the word of God, the more Mwari vanotibatsira toona nekunzwisisa, and Mweya Mutsvene achitibatsira, like we just have to cry to the Holy Spirit to help us to want His word, to want to hear from Him all the time, because sometimes unogona kuneta, but it's only the Holy Spirit who's able to help you to be consistent. Yeah, tinotenda Mwari. That was a powerful word. Time yedu yabva yaita shoma, but that was so powerful zvakanyanya kuti kurangaridzana chinhu ichochi ichi, kuti tirambe takamira pamberi paMwari. Zvakawanda wanda zvinotibatsira kuti tirambe takamira zvese zvataurwa panapa. Saka vadikana mazvinzwira shoko chene pane zvakadotara. No, I just agree. Okay. Saka mazvinzwira shoko rataurwa. I hope kuti pane zvamuchabatsirika nazvo pamuchasangana nepodcast iyi, zvekurangaridzana kuti tifambe zvakanaka uye kuti mazuva apera. Zvinoita sekunge dzinongori ngano, but hatidi kuzosurprise. Washaya kuti ndofunga kuti ndofana kuenda kudenga kaini, but ndikupi kuno kwandiri kuno. Apa pasina return back. Hapasina pana. Hapana return. Wakuita naro naMwari asingadai chigumi ngadaizo, you know, because Jesu anotaura kuti hanzi vachauya kwandiri vachiti taita mabasa akadai, taidzinga mwezvina. Saka ngatigare panzvimbo vadikani. Let us just be diligent pazvinhu zvaMwari, tisazvibatire zinenge, you know. Yes. And saka vadikani mazvinzwira mega. Tinotenda kuti muchaitirwa zvakanaka. Saka tinovimba kukuonai futi next week. Toda kungovhara shortly and then nemunamato tobva tavhara. Nguva nditokutendai nenguva yenyu yamatitendera kutaura shoko renyu, kudhiskasa zvoukuru hwenyu, kudhiskasa nezvemazuva ekugumisira, kuti hapana anoziva nguva sekureva kweshoko renyu. Mambo Jesu chaivo vakataura kuti hanzi Baba voga ndo vanoziva, asi nguva ino Mwari inonongedzera kumazuva iwayo, nekuti zvakatonyorwa mushoko renyu kuti rudo ruchapora, rudo rwevanhu, uye rwakatopora. Ende hanzi vanhu vachada mari, information ichawanda. How much information yatiri kuona mazuva ano yemasainzi emazuva ekugumisira. Saka isu tinokumbira Baba kuti tibatsirewo kugara tiri alert nguva dzese, tibatsirewo kuva diligent pazvinhu zvaMwari, kuti tisabate zinenge zvinhu zvaMwari. Vakunyengetera nevese vachazonzwa this podcast Mwari, kuti vabatsirike, vadzoreke avo vanga vakuda kurasika, vadzoke panzvimbo avo vanga vada kurasika, nekuti muri Mwari vanoregera munhu wese anodzoka nemwoyo wake. Makataura kuna Jeremia Mwari kuti munhu angadonhe here worega kusimuka. Saka munotarisira vanhu venyu kuramba vachisimuka, vachidzokera panzvimbo. Saka tinokutendai nenguva ino yamatitendera Mwari Mweya Mutsvene. Tinokutendai nevese vamuchatendera kunzwa shoko iri Mwari, nemuzita raJesu. Amen. Amen. Saka bye-bye vadikani, muitirwe zvakanaka. Thank you.